atibatike zvechopu chopu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndauya ndine mamwe maupdates ezvinhu zviri kuitika panapa. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndiri kunzwa kuti zvoni Macheso vakasangana nenjodzi yeaccident kunzvimbo kunonzi kuBlue Ridge vachitravela kubva kuno performa kwavanga vari kubva kunonzi kuJuru Growth Point kwaBhora. Ndo situation vakasangana nayo, vakarovana nekombi. But so far hapana chati chaziviswa kuti pange pachionekwa kuti utano hwevanhu vacho vakarovana nemota huri sei panguva ino. Pana akakwara here, pana atafa here, pana atadidi, but ma situations acho akadai so aya pakaipa. So I think kune orchestra mberi kwazvo fans, you should pray for Macheso kuti ange achinge aramba ari mutano, because situations akadai so idzi hadzisi dzekutamba nadzo. Zvekare just in case ndinoziva kuti vamwe munogona kunge manga musati masangana nenhau idzodzidzi, but inhau dzezvinhu zvaitika. It's not just ma speculations, it's not just nyaya dzekuti ngonzi hanzi zviri kudai so. Victor Matemadanda akafa, ndo situation iripo, ndo nyaya iri kutotenderera iko zvinezvi, ndo nyaya iri kutoitika iko zvinezvi. Munhu angomuka akafa kungo travela vai kudai achindobva Zimbabwe ndikuenda Mozambique achingodai so, and then the next thing kungonodya nemhuri yake, munhu akutanga kutorutsa nekudidi. Zvinova zvinhu zvakangoomawo, but ndo maitikire acho zvinenge zvazongoitawo, ndo pazvinenge zvazongofambawo napo, ndo maitikire zvinenge zvazongoita. Ndichazongouya tichionesana kuti kana pachinge pane zvimwe zvekare zvinenge zvazobuda pane rufu rwavaVictor Matemadanda. But for now tiri kungoti rest in peace. Kana uri munhu wanga uchiziva Matemadanda, zvakakosha kuti ungonyora kuti rest in peace in the comment section izveso, and then zvimwe tinozoonesana. I will be back ndichikupai ma-updates ese azere. So kana uchinge wasvika panapa first time yako ndo paKulian TV patinokupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika. Gara wasubscribe or follow this channel, toramba tichionesana tichiudzana zvimwe zvese zvinenge zvichiitika munyika.